Ndaitoriwo nemamwe mazita ataitomboshandisa. Ndiudzei mazita ese amakachinja machinja. Ah, ndakatanga ndichitombozviti Bullet. Right. Ndakazviti Young F. Right. Ndakazviti Japi. Muri kutoita muchakanganwa imimi muridzi wangu. Vama uchiti Japi rare chithriro. Eh, vandazviti Planet. Vama uchiti rare chifoiro. Vandazviti Madede. Madede nderarini manje iri? Madede rakauya 2020. 2020. Pacorona pepe. Rakabva kupi? Rakakuti muzochiti madede madedido. Rakabva kupi because muri kuona kuti chii? Vanhu vakanakirwa nezita. Ah, mukaona social media ndomuka muri kuiona. Imani. Vanhu vanonga achinakirwa achinakirwa netuma intro twamune muchiita nezita renyu. Saka tinozoti makaripiwa nani kana kuti makazvipa mega? Ah, ma chikaitika ndekuti ndaka tichirova mangoma kakudaro kubva ku 2013 ndakazosangana nomukoma wangu waini vanonzi Shumba Fashion. Vanoitawo zvemangoma. Saka vangonotora bva kuti mufana wangu atimboita se timborora raundi remangoma ndimbokupinzawo museko. Ataenda kuKadoma kunonzi yanzi kwaPindo. Hakutori muzasi kwamaini chaiko. Ndakuziya. KwaPindo. Saka inini pandainzi ndainzi Planet madhesi ayo. Saka ndichanza kai ndaitipinda ndichiti wedemde. Eziya. Wedemde ndopfeka beat kunge jacket Planet. Saka pandaiti wedemde ka Pindo yese yanga kuti madede.